vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine secret iyo yandakaudzwa nasisi vangu kana murume wangu handisati ndatombomuudza. Apa ivo sisi vainge vakati handifanire kuti ndinge ndichimboudza kana ani zvake secret iyi, but mukomanashi ndiri kunzwa hana yangu yakaita kuremerwa nekuda kwezvose izvo zvavakandiudza sisi. I don't know why she chose me. Why did not she choose another person, not me? Because nditoriwo munhu ane hana nhete. Nyaya dzavakandiudza sisi dzinotyisa. So sisi vakabva mukutaura neni. Sisi vangu vari kuno zvekare kuSouth Africa, but ivo nabanguru vakasouya kudhara. So they are both working in the medical field. So sisi ndopa vakabva vachizondidana kumba mushure mekunge vanetsana nabanguru. So ndakaenda kwekwa ndichitoti ndikuenda kunovagadzirisa ivo nabanguru, but to my surprise ndakasvika banguru vainge vasipo. Ndikati kubanguru varipi? Havana kuda kundipindura. Izvo banguru vainge vaenda kuMozambique, but vainge vari pakati pekunetsana because ivo sisi vari kuti havachadi kuramba vachizviita izvi. Banguru vanoenda kuMozambique vanenge vaine ropa ravanenge vainaro, but ropa iri vanoriwana through sisi. Saka sisi vari kuti mari takaita mari yakawanda, there is no need yekuti tirambe tichingozviita zvinhu izvi zvavanoita. Mukomanashi ndezvekudai ivo sezvo vachishanda samidwife vanotora mamwe masanitary pad aya anenge aine ropa reuzvere, then vanobva vachizomasoka. Saka mvura yacho iyoyo ndiyo yavanozoenda nayo kuMozambique. Vakati kana vachienda kuMozambique havamboende nemvura yakawanda, vanokwanisa kungoenda kana nechi5 liters, then n'anga dzacho dzekuMozambique hanzi dzinotenga ropa iroro ravanenge vazanganisa nemvura nemari yakawandisa, mukomanashi. Saka ivo vainge vachiti upfumi huzhinji hwavainahwo vakahuwana mushure mekunge vaita mikodzo dzacho idzodzo zvekare nekuromba. Saka ivo vane mwana akaremara. Saka vakabva vanditi chimwe zvekare chiri kukonzeresa kuti vange vachinetsana inhau yekuti urema huri pamwana uyo ari kuZimbabwe hunokwanisa kugadzirisika, ende zvinhu zvinorwadza mufunge zvenyu nekuti mwana uyu iye anogara nemushande kuZimbabwe, but masiblings ake vana vasisi nabanguru vamwe vose vagere muno muSouth Africa ende vanyatsokuvabata zvakanaka, but uyo nekuda kwekuti akaremara vanoita sekunge vakamuvenga vasingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti mwana wavo. Vakabva vatanga kuchema, she totally broke down. Vakabva vanditi munin'ina ndo nyaya iripo, vachitoshayawo kutoziva kuti vangazvigadzirisa sei. Asi mukomanashi vachindiudza nyaya dzose idzi vakanditi usazoudza kana ani zvake, but mukoma ndiri kunzwa ndakaremerwa pachipfuva changu. Handizivi kuti ndoudza ani, like munhu wemumhuri wandingatanga kuzivisa nezvayo nyaya iyi, nekuti zveurombwa zvinotyisa. Pamwe tinokwanisa kupera kana vakaita zvivindi zvekuremadza wavo mwana. Ko isusu mukoma ndava kutotyirawo amai vangu, nekuti amai vane dzimwe nguva dzekuti vanongotanga kungorwara, so motochaya kutoziva kuti ko chii kuchiri kumboitika pana amai, ende vatova neproblem rekuti vanopota vachidonha, in which mukoma dambudziko iri razotongotanga mushure mekunge sisi nabanguru vatanga kuita mari. So kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Chandiri kuda kuziva ndechekuti kana kuri kunzi ndikafunga kuudzawo someone wandingatanga kuzivisa nezvayo nyaya iyi, ndozivisa aniko, mama here kana kuti hanzvadzi yangu? Ndongotsvaka umwe chete zvake wandinoudza. Please tell me when you post my story, I'll be following through. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa yamawane.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakachererwa pasi for 3 days ndichirombera chechi. Iyi ndiyo sikireti yangu. Handina hangu zvakawanda zvandiri kuda kutaura, but zvakaitika ndezvekudai. Takati tichiri kuBible school ndipo apo pandakazoshayikirwawo nevabereki vangu. They both passed away in a car accident. Mukoma mukurarama munokwanisa kuitika zvimwe zvinhu zvekuti kana Mwari unonzwa uchimuvenga. Ndakazvibvunza mibvunzo imwe yekuti ndaitoshaya kana mhinduro. Mukoma ndakabva ndatanga kuvenga Mwari even though ndainge ndichiri kuBible school, but I thought kuti God was evil because he was supposed to protect my parents, but he chose not to do so. Mukoma nashi ndakazosara hangu ndopedza mastudies angu, but chokwadi ndechekuti ndainge ndatozvipira kuti ndinge ndichinamata Satani, asi pekutangira ndo painge pasina. Zvino ndakazoti ndaitawo lucky ndokubva ndachizokokwa kune imwe business seminar. Ndakati ndaenda kuya mukoma nashi, we were in America and I had just accompanied this other guy whom I went with to that business seminar. This was the first time ever visiting a foreign land like America. Taingogumirawo munana South Africa vana Botswana. Whilst we were there mukoma, that was when he said that he was going to a meeting. So I was feeling bored. Ndikava that so can I go to that meeting with you? Akava ati it depends, I'm not yet sure. So he was just not willing to go with me, but akava receive a phone call out of nowhere. But this person that he was speaking with, it seemed as if the person knew me. Akava ati waita lucky, it has never happened like this. Mukoma ndopa akava azoti we need to dress up, ndokubva tachizoenda kuya. Takati tasvika kuya mukoma nashe ndopa ndakaona kuti kwainge kuine maNigerian nevamwe vanhu vakangosiyana. Ndakangoti hameno vane mabusiness deals avo. Pasina kana nguva pakabva pazouya wine iyi mukoma ndakati ndichiiona hana yangu yakabva yarova. Ndikafara ndichiti zvinoreva kuti ndatosvika, because ndainge ndichitoona kutoti wine iyoyo yainge yakazanganiswa neropa chete, with the way that it was thick when it was being poured into the wine glasses. Mukoma ndakabva ndazopiwa wine iya. Kana maNigerian vainge varipo ndakatovaona vachitodzungudzurira musoro because handina kana kumbogara ndakapanika kana kuita sei. I drank everything and I even asked for more. Ndokubva ndavaudza kuti I had the desire to worship whatever deity that they were worshiping. Mukoma vakabva vafara vakafadzwa nazvo. Then that is how I joined this occultic group. Ndakabva ndachizopiwa mission yangu yekuti ndige ndichizotanga an evangelical church. Mukoma ndozvandinoita nazvino, kuparidza ndinotoparidza, but in the background mukoma inini ndinotozvinamatirawo zvangu Satani, nekuda kwekuti ndakavigwa kwemazuva awo anokwana kuita 3. Ndakazoendeswa kuNigeria. This was after we had returned back home. Ndokubva ndapiwa mari, then I had to go to Nigeria. Ndakati ndasvika kuya mukoma ndakazoendeswa kune imwe church. Muchechi umu munozviziva here kuti mutori neguva riri umwe murume uyo ainge atombori nemukurumbira, but mukati meguva umu hamuna chirimo. It is like an empty grave. Saka guva iri, the way that they designed it, they can even push the tombstone to the side. Mukoma, that tombstone was pushed to the side and I saw kuti there was a staircase that led into that grave. As they were busy with their rituals and my initiation process started, ndokubva ndanzi ndinge ndichifamba zvishoma nezvishoma ndichinamata kuna Satani kuti ange achizondichengetedza pose apo pandinenge ndiri muguva. Ende ndikaita saizvozvo mukoma, ndakavharirwamo muguva imomo. This was a period of fasting. Chavaingoita chete ndechekuti vaipota vachindipa mvura yekunwa. Mukoma ndakasvika pakuziya nenzara, asi I told myself kuti
I was doing this so that I can become rich one day. Mushure mekunge ndapedza mazuva matatu ndirimo mugova muya pandakazobuda mukoma, vamwe vanoti ndainge ndichipfungaira chiutsi, and all that I saw was that people were celebrating. Mamwe macult members ainge arimo vainge vari busy vachitorumbidza Mwari. Kwandiri zvangu Mwari ndisatani. So mukoma Nashi ndo pandakabva ndachizodzoka kunoku kuZim. Ndinoshandidzana nemaorganization akasiyana siyana, uye zvekare kuministry kwangu. Ministry yangu yandakazopiwa ndeyekuti ndinobatsira avo vanotambura as inherera, because ikoko ndo kwatinenge tichitsvaka avo vana vanenge vakazvarwa vaine zvipo zvavakazvarwa nazvo, tinenge tichida kuvabatira padhuze. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi inini ministry yangu I am an evangelical. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section nechenjedzo iyo. Hanzi kana mukandinzwa ndichiti Mwari, kunyange ndikatoti Jehovah, but I don't mean God, nekuti Mwari wangu ndisatani. Akomanaka kunzoko kwashata kwava kutyisa, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu apo pandakapawo upenyu hwangu muhurombwa hwangu kuti ndinge ndichiita mari. Ndakangonzi 7 years. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge asati akambobata mari yakawanda, ndaitoona sekunge 7 years dzakawanda, but nyaya yavapo kuti ndinge ndichiwedzera makore angu ekurarama. Hanzi ndikufanira kuti ndinge ndichichekeresa baba vangu, nekuti gore rino iro ratiri kubata rinotevera ndipo pacho pari kupera 7 years mukoma. Saka kana 7 years idzi dzapera, ndikufanira kuti ndinge ndichifa upfumi hwangu hwose mukoma. Hapana kana chichasara panyika. Zvose kana dziri dzimba, dzimwe ndo dzichangotsva, dzimwe mukoma dzichazongova dzimba dzekuti dzinenge dzisingagariki. Vanenge vachida kugara ipapo vanenge vaine zvinhu zvavanenge vachiona zvinozokonzeresa kuti vange vachizotiza pamba pangu. Kana dziri semotikari, hanzi dzichangotanga kungofa, zvekuti kunyange motikari ikagadzirwa zvinengei inenge isingachagadzirisiki. Ndizvo izvo zvandakaudzwa ipapo pandakaromba, sezvo ndainge ndiri munhu ainge asati akambonakirwawo neupenyu. Ndakabva ndati zviri nani kuti munhu unge uchingonakirwa neupenyu. 7 years it's a lot, so I thought at that time, but ndakazoti zvino ndonakirwa nelife mukoma. Now ndava kuona kuti 7 years it is nothing. Ndini ndiripo pano mukoma, ndiri kutsvakawo help apa kuri kunzi kana ndichida ndinokwanisa kuchekeresa baba vangu, asi ndinoti kana ndakatarisa baba vangu moyo wangu unorwadza, nekuti my father, he was a great man, he did everything for me, even though zvakazongoendawo nepamwe, but baba vangu mukoma vakazama nepose apo pavainge vachigona napo kuti vange vachindipawo upenyu hwakanaka. It is just that nyika yedu ndiyo yakangodhakwa chete. Mukoma Nashi ndakatoendawo kuuniversity ndikaita makore nemakore ndiriko kuuniversity, asi zvakangoramba chete mukoma. Ndokusaka ndakazopindwa nemweya wekuti ndige ndichiromba, because ndakarwadziwa nemari yose iyo yakaburitswa nevabereki vangu ipapo apo pavainge vachindiendesa kuchikoro. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndige ndichingoromba, then vabereki vangu ndobva ndavapawo kaupenyu kanenge kari nani. But nyaya iripo mukoma Nashi now ndeyekuti ndiri kunzi ndinofanira kuti ndige ndichichekeresa baba vangu kana ndichida kurarama mamwe makore akawanda on top of 7 years idzo dzandakapiwa naSatani. Mukoma Nashi, please assist me. Try to post my story as quickly as possible. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndaifungidzira kuti 7 years dzakawanda, ndikangoti zviri nani kuti ndigorarama 7 years dzacho idzodzo ndichinakidzwa neupenyu, ndichiita zvandinenge ndichinzwa kuda nemari yose yandinenge ndiinayo, then after 7 years ndobva zviri nani kuti ndobva ndangofa hangu. Asi makore acho hanzi andasarwa nawo ekurarama ndiwo pasisina, ndiri kufanira kuti ndige ndichifa next year. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndagedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma Nash, ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Mukoma Nash nemudzimai wangu tiri kugara tichingonetsana because mukadzi wangu ari kunzi iye ane shave riri paari uye zvekare haatotendedzwi kuti ange achigara nemurume, in which I feel like I was robbed by her parents because vanotozviziva kuti mwana wavo ainge asingatofanire kuti ange achigara nemurume. Zvino mukadzi uyu ndakamuroora mukoma, ndozvandava kufira izvozvo nekuda kwekuti ndainge ndichimuda ndisingazivi kuti iyewo mukadzi wengozi. Ndakaenda ndikanomubvisira mazimari akawanda zvekuti anoti kana tanetsana paya akati zviri nani kuti tinge tichirambana, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti nemari yose here yandakaburitsa ndichimuroora munhu uyu zvobva zvatongovharana. Ndobva ndati it is fine, chauya ndichange ndichizomira newe. But dzimwe nguva zvandinosangana nazvo zvinondityisa mukoma. Ndakamborohwa mbama ndiri pamusoro pemudzimai wangu, ndakashaya kuziva kuti ainge andirova mbama ndiani mukoma. Semunhuwo wekuti anogara achingoshungurudzika, zvimwe zvandinosangana nazvo handitombomuudzi because ndinoti kana ndikamuudza zvandinenge ndamuudza kuti ipo paya patanga tichiita bonde ndationa dhoo remubedroom medu richitovhurwa uye zvekare muchitopinda munhu mumba. Saka munhu uya abva auya akabva ati kwandiri, kana ukaramba uchinditorera mukadzi wangu tichanetsana zvekuti uchapinda muguva. So munhu uya wekuti ari too emotional because of what happened in her life, ndokusaka ndichizongonyarara zvangu. Mukoma Nash, kuramba ndakashingirira paari, is it wise or it is not wise? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana wanga uri iwewe unenge uine mukadzi wako then ubva utoona munhu achitopinda mumba, ubva atokudza kuti nyaya iyi yauri kuita yekunditorera mukadzi uchapinda muvhu, unoita sei? Unoramba wakamira nemukadzi wako here kana kuti unosiyana nazvo? Hanzi ndiri kurwadziwa nemari yandakabvisa, ndakamuroora munhu uyu nemari yakawandisa. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.